kare nokudaro ndo nhoroondo yatenge tichibata pano tombonzwa kuti vakuru vakabva nepi kuzodzimara vatisiye vafuratire nyika ino. Rwendo rwavakafamba rwanga rwakamira sei? Nokudaro tichange tichizvinzwa panapa. Right, regai nditore mukana uno kuti dishedze nini mudariro kambo kanaka kakarowa zvemhando yepamusoro-soro munokaziva. Nasuno katati regesisika tibateka nhoroondo yaiyeka Andy Brown mukarati muzukuru Andy Brown akabarwa mugore ra 1962 musi wa 15 March. Coincidence yacho akuzvarwa musi wa 15 March kuzoshaika musi wa 16 March. Zinobuda here 15 March 1962 kuzoshaika 16 March 2012 kuroti kusvika pari nasuno apa akazotisiya yanga ane 50 years. Padarika ipo makore 7 atisiya Andy Brown toti zorora murugare kuzvarwa musi wa 15 March uchizoshaika musi wa 16 March. Kumberengwa ikoko primary school yakakaitira kapachavengwa pamavhorondo mumberengwa imo. Secondary akazonoitira kwaBulawayo nekuda kweganda rake, rudzi reganda rake zvanga zvakunetsa kuti yanga iri nguva yehondoka iyi. Vabereki vakatomutamisa ikoko vataona kuti munomuka sezvo mabhunu ari kupenga penga maganda anga achivawo nedivi rimwe pangazoita chimoto pano. Anokudaro akazoenda kudhorobha roBulawayo kwaakazonogara. Munhu aitaura chindevere zvakanakisisa zviri very fluent. Akadzidza pafounders high.
wandakakurukura naye mwana wekwa mainini anonzi Hamlet. Hamlet Joe nokudaro tinoda kuti ambotiudzawo nezvenhoroondo yaEndi sekumuziva kwaanoita semukoma wake. Makadiko mukoma? Ndiripo makadiwo. Ndikutaura nani? Ndinoitwa Hamlet Show. Hamlet Show. Makabara kurepi? 1974. Makabekerwa kumukoma? Kumberengwa ku Midlands kunonzi kwa mudunhu kwa Mudavana. Ndo zvakare kwa makakurira ikoko? Mukafunda ikoko? Yeah. Zvinofadza chose. Ukama hwenyu mimi naEndi Brown hwakamira sei? Vana mai vedu ndo masisters. Mai vake ndo vahombe, ine vangu ndo last born mumba mavo. Mai vaEndi vainzani? So ndiwe Shoko. Venyu mimi? Vachindisikizekile Shoko. Ewa, zvinofadza chose. Endi akaberekwa gore ripi zvakabekerwa kupi? Akaberekwa kumberengwa 67. Yeah, 1967. Matiudza zita ramai vaEndi, ko zita rababa vaEndi vainzani? Pana baba vake mai ndo pane nyaya pa. Kana iye akatozosvika pakushaya asingazivi. Asi ndinoziva kuti makagara semhuri, muchikurukura semhuri. Pane zvinotaurika kuti mwana uyu kuzodzimara abarwi baba vake zvakafamba so. Nezvimwewo zvatinonzwawo isisu. At least imimi tikanzwawo kamwewo imwewo rutivi kubva kune imimi veukama kumwe tikazvibatanidza nezvitonoti pamudzi umwe panobuda chikwadi kana kuti handizvo. Kubarwa kwake mafambiro kwakaita zvakafamba so. Amai vake vaishanda kuzvishavane. Saka vaishanda pachipatara. Saka zvitauro zvinoita zvinonzi pane masoja Smith angakuwara time iyo. Saka vakapfuura nepachipatara vachiita sei vachirapiwa. Ndo pakasangana amai vake nani nababa vacho. Saka ndofunga baba vakazobvawo pachipatara vapora zomunhangade apora ndokubuda muchipatara ndokuenda. Amai vakanga vakasara vane nhumbu. Zvokuti handifungi kuti vanhu vakaziva kuti pane zvatobatikana zvatoitika panguva iyo. Baba ndokubva vaenda. Amai kwakuzosara nhumbu yapo yakura kusvika pakuzvarwa. Kureva kuti murwere ndiye akasiya akonzeresa achienda. Chokwadi. Kweye murwere agokonzera sei achirwara? Zvimwe unenge wakangokuwara gumbo. Ukada kwakuwara gumbo hapana zvinotadzisa. Unongoziva kuti nhengo yacho varungu vaitawo madironi vanhu vatema. Saka pamwe hazvisi kamwe zvakanyatsoitika, unongozivawo time yacho.
kwakazoya Olika, kwauya Rumbidzai, kwauya Nyembezi, Ushe, naHlezi, naFoju, naTatenda. Ava vese ava vanga vapa na baba vamwe here? Ndiva vamwe baba. Vamwe baba vanonzani? Vainzani? Vainziya asi ndozvasenema Mashiringo. Vaibva ikoko kumberi? Ndiyo kwaGutu. Ndiyo kwaGutu. Vachiri vapenyu kwanda vakasiya? Vakashayika. Saka vamwe vana ava vekumashure ava vari kupi? Vamwe varipo pane 2 ndo vakashayika. Kuna Ushe ari kuGermany. Ari kuita kuGermany? Ari kugara ikoko. Kuti vana Rumbizi ari kwaChirumanzo akaroorwa. Nyembezi akashayika. Ndati Olika futi akashayika. Hlezi akashayika. Tatenda mupenyu naFoju ariko. Tatenda ari kupi? Tatenda ari kuFrance. Ari kuita France? Akaroorwawo nemurume wake vanogara ikoko. Wechirungu? Umwe ari kumusha kwaChirumanzo. Handitika. Kwakaroorwa. Ava vari kunze kwenyika ava vakakonekitana sei kuenda kunze kwenyika yavo? Maopportunity zinongowanawo shamwari yako yamunowirirana nayo woendawo. Saka amai vaEndi vakashayika gore ripi? Asi vakashayikira kupi? PaRenyato apo. Kureva kuti vanga vakutogara kunoku naye? Vanga vakutogara kunoku naye. Heti, chikoro chake mukomana uyu, tingati kukura kwake akakura sei? Kunyanya kukura kwake akakura akadzidza kuChayongwa primary. Chayongwa primary? Iri kuMberengwa kwaMudavanhu. Saka zvakazonetsa ndezvokuti nguva yehondo manje zvainetsa kuti zvakazoita sokuda kunetsa kuti arambe ari muruzevha. Nekuda kwei? Nokuda kweganda rake sokuti zvaishungurudzisa nemasoja. Kunzi iwewe Smith kuti muzonzi imimi mutori nemwana womurungu uku makomrades anenge achifambawo munogona kupinda ndobva vatomubvisa vakamuzomuindisa kuBulawayo. Anga atoti kurei ndofunga age kana kuma10 kusvenda mberi. Saka vakatongomubvisa vaona kuti idanger kuti arambe ari muruzevha sokuti anga ari mwana wemurungu. Apa hondo iri yokurwa nevarungu. Saka ndimunongoona kuti hazvibudi zvakanaka pakadaro. Saka akazogara kuBulawayo ndokwakazokurira kunyanya kuita kuenda kuchikoro kusekondari chichienda mberi. Zvadaro apedza chikoro ari kuBulawayo akazodii? akatombosenza kuRailways, akambosenza futi kupi Lobes ndinezviziva. Ndobva akatongosiya basa akuita sei akuita. Ugare mundiro chokwadi. Amurume aita kana akurora jazz waita piro, kana akurora trade dzepasi chigare wainzwa bata. Akada kurora musambo wereggae unobata gotsi.
akabva reka timbonzwa kubva iyeka kubva kuna Hamlet kuti ko iwo bhudhi vakatanga sei zvemagitari izvi. Iyo ndio waivaonazve nai munin'ina Hamlet. Imbodonongodzera tinzwe kuti Blaz zvakauya sei mavari. Akatongotanga zvebhanju zvezvo kumusha vaitoita zvemabhanju kaniso ndo takatangira mabhanju aninoziva ndoziva ipapo sokuti chipo chezi zvinhu zvezvi zviri mukati mako ndobva zvazongokwira zvichienda kusvika paakazonyuzikamozvo. Paakambosangana nezvimwe zvikwata zvamuchiri kutorera imimi ndezvipi zvimwe zvikwata zvamungati zvinto zvaakatanga nazvo izvi? Bulawayo ndo kwakanyatsotangira ndatikangamwe zvishoma nene asi zvinowanika anditika right. Paakazomboenda South Africa paya imi mama kutoona here ndobanga ngatombouya kumusha akandisira box acoustic guitar atoona chiriwachi zvimabhanju zvedu akanoona anopfanachi ane tarenda pane zviri kuitika nobva aita kupfanachi gitari ndobva aenda dzidzai iye anoti chaenda kusouth achirichi kusouth kunoedza kumbotsvagawo mafuro manyoro sokuti pamwe munouza zvamboita sokuoma nokuti ndofunga akazoenda kusouth vabva kuilanga vambosplita neilanga ndobva amboita azofoma band rake The Storm ndobva akarekodhawa 3 albums ndobva azobva ndokuenda kusouth Africa. nhau yakaita kuti abve kuStorm muchiri kuitondera kuilanga vaita kutaura kwake vaita sokuti vaita sokukakavadzana kunge munozva bendi racho ranga rakanyanya kuva neshasha dzikasika pakasangana n'anga dzemagitari munoona saka anoti nedzei kazhinji pakadaro. Saka pakutungamirira apa pakutungamirira nokuronga nungo dzawo zvinowanika. Saka paakazodzoka kuSouth chakazomudzora chii? kuSouth ndofunga zvina kubuda zvakanaka kuSouth seitarisiro yake sezvo zvaitarisira. Right, adzoka muno makasikuita sei? Akatora chitando akatora akatanga futi band ndotanga kubatanidza band apa akasvikira kubulawayo kana kunokubva Westwood kwa Solo Chiweshe munogona kumuona futi ndio mwana anogona kutaurawo zvinhu shamwari yake zvakanyanya ndopa akagara ipapo achitanga kuti kusvika zvinhu zvaita sei anyatsobatana zvakanaka ndokubva azosumuka kwakutanga kuchirova. Right, imi makazobatana naye papi? ndo time yandakazobatana naye abva kuSouth Africa. Saka imi maitoridza naye? Ndakaridza naye kubva 96 kuroti ndonguva yanga abva kuSouth. Makatangira tatoriesa kuWestwood. Makatangira paalbum ripi? Pana Tigere. Imi mairidza chi? Rhythm. Yanga yakamira sei Storm panguva iyoyo? Yanga yakabatana. Ndiani nani wamutaura kuti ndingaridza chakati ndingachidza? Pana Sam Mataure ndiaridza madrums, kuti Keith na Vigilio Mozambique airidza fubai ndo airidza makeyboards, kuti Adam airidza mbira, kuti Besta panenzi Besta Hakim airidza bass, Mwendi Chibindi anga ari pamabacking nachioniso maraire tione pano mandasiya kuti imi pamarhythm ndaridza rhythm iye achiridza lead. So aikomboza nziyo ndiani? Ndiye Brown anditika aikomboza sei? Ndimaimuona aitika nakuda kuita tuntu twake zvinhu zvaitika maitiro kunyanya kazhinji pakukomboza ka
iwe mimbi ukazhinji unogona kungofila sound ukazhinji ukauchiresa pa uchipractice tamba nokuti kaga wangobata chimwe chisound soti norikandaiso unza zviti uende khovha wawedzera ipapo ndopazokutangira wakuenda kune vamwe kuti guys iwe bata bhesi rako try kupinda but iye tingati aingoridza lead chete haana rimwe gitara raikwanisa kuridza aigona ke zvongonyepidzira bhesi but iye aida lead guitar uye ainakirwa nayo. Hey, so imimi makatanga kutsikisa panatigere ndeipi nziyo dzakakurumbira dzepanatigere? Panatigere ndofunga ndiro album rakamusimudza zvakanyanya ndo rina namapurisa nasimuka hwai sakatiwande spirit. So mashows maitira kunzvimbo dzakaita sei? Night clubs clubs town muno mudorobha raRarare kazhinji kacho maimbobuda here kunze? Taibuda kakawanda taibuda munenge zvakanaka kazhinji kana ukange waita hitika vanhu vachikufarira unoita asi koko kuna Mberengwa nachirumhanzi tingati masvingo province koko maimboendawo here kuti munoitidza Kumberengwa takatomboenda kumushe chaivo takatombononza pachikoro panzi paMaringambisi takatombonoriza yanga iri like fundraising yechikoro wanga toda kubatsirwa toda kutenga marata echisakira uyai kuti sumudzirewo tikatonoridza wakambowanawo zvawakawanawo zvidiki asi aiti kana achinoridzawo kunzvimbo like kudunhu rekwawo ikoko aitambirwa sei? Zvakanyanya aidiwa haimuda zvekudaro. So kura kuti imimi makashanda naye kusvikira pazuva rekupedzisira kana kuti makazombobuda? Ndingati ndakazompinda mutsaona 2011 ndakaita tsaona 2011 muna June muna June saka ndakakuvara zvekuti ndakabva ipapo kusvika paakazoshaya ndiri munhanga ari pakurwara. Kwasira seko Pamela Gandia anzi tiripo pachimuti kwa Bulawayo. Reverend Stan Zvingaru Murisese na Sklulion Zuma Charles Mandizvidza mkoma wangu aitete Ellen Anderson pastor zviri kufambela tendai chief chipwe zikanzokereka ngoni munemo Samora wendebvu wapepe Rexon Tukuta na mkoma wangu Josepha Chauke pachiredza apa nzitakaibata nechalepe yakaita kuzhala kuti pam Dr. Sylvester Chiripanyanga shuwa Let the children play. Let the children play. Let them have their way. Let them have their way. Let the children play. Let the children play. Let them have their way. Too much of so. Wasira seko brave B1 pabudio Tiny son boy, I pick a bus. I decide the son boy can walk up and I cut a bus. I itch. I want a two. This guy. Andy Brown achiri pa Founders Secondary kwa Bulawayo kuko kachita secondary yake ndo paakasimudzira munhu anga agara akachiziva kazve magitare zvose akazonosimudzira chipo chake ikoko mushure mekunge ashangana neimwe shamwari yake yepamwoyo yainzi iyo kaGabriel ndobva wapinda kamuchikwata chainzi cho Ebony Shake. Chikwata cha Ebony Shake chinowanika chaiwanika imomoka muBulawayo.
vakabva vatanga kushanda vese vari vadiki vari vachiri pachikoro naGabriel Green angari zvakare muketa vakazofoma kachikwata kavo vari vaviri kanodziko Impact. Gabriel aifanira kuridza kabhasi and Brown achidza lead. Chikwata cheImpact chakazosanganisira kana Jonah Mtumwa amushakabvuyo koza Gabriel Green and Brown panguva changa akukwapaidza rhythm. Kaya achidza madrums, Gabriel achidza bass, lead driver naye Jonah Mtumwa. Akachikwata kakararama kwemakore anokuita mairi mugore 1980 and Brown akabva pachikoro anga kubva zvino papedza kasekondari akakubva paFounders nagapya zvina kumbosiyana ndobva vasiya kachikwata kakanzi Impact kakabva anoromba kamwe kachikwata kanonziko The Pieces. 1983 vakabva vabuda mubulawayo vakuya kuharareka kumafuro manyoro kuda kusimudzira chipo chavo chemagitare vamudhorobha reHarare. 1984 ndopa vakasangana naRosala Miller, muimbi akaimba muno muZimbabwe akakurumbira chaizvo asi chachizvarwa chepaZambia apa. Vazhinji vaifunga kuti Rosala Miller muchizvarwa chemuno wangari wechichena musikana yeye okumboti pakaikana Spirits of Africa vanoziva vaiona ezomugito vaichiri kunzi mvenge kumakore kuma 1984 85 86 vakabatana nedzimwe boys dzakafanana naBoys Mo vakafuma kachikwata kamwe kanonziko Grab. Boys ndiye aidza madrums uye achitungamira chikwata ichi kam. Mabacking vocals achirohwa naye kaRosala uye akazobuda muno munyika yeZimbabwe akazoenda kakunze kwenyika mhiri kumakungwa England. NaGabi vakazoenda vakazosiyana chikwata The Grab ndobva vanobatana nevakomana veRusike Brothers. Team iroro zvekare Rusike Brothers vaibuda kane paZambia asi vakakurumbira vari muno. Let the children play. Let the children play. Let them have their way. Let them have their way. Let the children play. Let the children play. Let them have their way. Tomato sauce, Elisa. Tomato sauce, Elisa. Tomato ana kugara kwenguva yakareba papo endi gore 1986 akabva abuda iye naGabi ndobva vabatana kana Don Gumbo, Brian Paulo vabva vafoma chikwata chavo chinonzi choIlanga mugore 1986 vakaburitsa katuma singles kainzi Tandiwe neSong of Africa ako kakanakidza chaizvo. Vakazobatana kana neumwe mukomana anga ari wechichena ainzi yeka Keith Ferguson anga ane studio yake anga changobva mukutsikisa kasingle kaComrade Chings neThe Bar of Peace. So vakabva vafunga kuti aiwaka regai tingobatana ka The Bar of Peace yacho iyoyo ane ndaiwo vakomana ka veIlanga. So mugore 1986 Ilanga yanga yakamira zvakadai izi: Keith Ferguson pama keyboards, Joseph
Mosiasi, Munyaradze Brown, Don Gumbo, Andy Brown, Gabriel Green, Gibson Batista vakazojoinwa na Vusinuwe Adam Chiso na Vigilio Ignacia. Vakadaro ndobva vafamba nechikwata cheIlanga vakaburitsa damba refu Vision Foretold nana Silver and Gold. Ilanga yakakurumbira chose zvisina kana mukare akamboona zvekutoti kana vazhinji munyika yeZimbabwe vanopupura kuti aiwa chikwata ichi chakamboshungurudza nekuti chachasangana kashasha dzega dzega. Koka could the Barrel of Peace abatana Keith Fakasoni ndipo akakwanisa kurekota kamwe Kenziyo variko vakabatana ikoko. Comrade Chingza oka mshakavu Comrade Chingzika vachifamba ne The Barrel of Peace ne chikwata che The Barrel of Peace wakabata ne Ilanga ipapa right ndakamboita omukana wokurukura nawo ka Comrade Chingz ndibvunza kuti oka vakasangana seiko ne boys re Ilanga iri Ben Miller wacho aibata ndianga akabata lead keyboard ichibatwa na Keith Ferguson saka zvatakazoita manje takugadzira band iroro Andy Brown na Don Gumbo wakabva vauya vaine pfungwa yavo yeIlanga asi vari tu
kwakubva vauti kwakaenda kwakarekodwa mukomana anonzi Comrade Chinsu ndiwati wandorekodherwawo kubva wauya kubva atoita label yake Ben Miller uya kuti one world record yaiva ineizi star ndakati isa star yemabhazuwa yedu yecommunist kubva vangu isaziraiva ringori nestar apa paraund apa kubva vauyawo kubva watoburitsawo rwavo rwainzani rwekutanga rwea ndakukangana vanonzi zita raindelere Don and End kwabva vaona testa apo bhesi reapo ka leading uyu haasi kuda kunzondolida zvakanda kugara kustudio Ben bhesi ranga rakudzwa nani Tony Gumbo ndiye muridzi webhesi lead Andy Brown keyboard Barrel of Peace kwakubva tazongotsvaka drama saka drama watakatanga kutsvaka Mist and Roots yakaya muno payakaya muno Mist and Roots pane vakomana 2 vakaramba kudzokerawo vanakirwa neZimbabwe vakanakirwa umwe wacho anonzi Munya Brown taimuti Brown ndiye atakabva tatinga iyeyu wechirasta apana ada kunyora Roger Positive ndiano vanogona marege traya testa wirirana naye ndipa Munya Brown indi madrums on the drums kwakubva tatodhonza yatova Barrel of Peace saka Barrel of Peace plus Ilanga ndo yataita show yedu as same people 2 titles imimi kana makurova dzenyu Barrel of Peace kana Don Gumbo yakurova Ilanga anonzi Barrel of Peace dzatanga Comrade Chings manje Chings Barrel of Peace ipapo saka Barrel of Peace makarova dzipi nedzipi dzese vana nerudo vana munhu denga nenyika vana zvikomborero vana marching together vacho vaitaura kana iwo magamba muhondo iyi vanotsinirwa kuzoti iyo povo nekusununguka ngatiitsigire kwakudzwa nezvevanhu zverudo kana kuti idzo dzapfungwa dzangu asi dai ende aripo aiti aida kuzozvitaura ende ndinodaira kuti aida kuzozvitaura kuti takapani pavakandiitira kamwe kanga kasirira iti ngekuti kutaura chokwadi kunze kwepalive ngekuti vakanga vachitopuwa mari dzavo kaipapo nevanhu pakundoti hatichinde ndapractice manzika hatichenda ndinorekodha musi wandapuwa date werecording vese mwaenda kubulawayo mwaenda kuSouth Africa kubaba wakumana maita sei wozoya uda kunditsvaka undinyengetedza tazowana show hapane zvakange zvangoitika sorry next time na usi akazenge akoptwa for vocals kuNdebele uko next time the same thing vadaro ndopandakazoridza ngorimba pandakaridza ngorimba ndakavachiita ndiniwo manje ndapuwa ndiri ndorekodha Roger Confirm makapractiza nawo ngorimba ndandisina havana kuiziva Roger Confirm ndo yandiri ndorekodha ZMC naTimon Mabaleka ndatopuwa 2 days vakomana tiri kuenda kamusuwe muziziwe tabva kushow yedu zvakanaka taridza takarowa kuchinhoi uko takadai nekuku nemunoton tichidzoka kuno hatichindoendai kungi ndakamirira musi waiwa musi weTuesday ivo manje havachadi because pese pataisvika kumandu vanhu vese vanenge vachitsvaka Comrade Chings vanhu vanenge vachida Comrade Chings apa ivo vairidzawo asi ivo vaitoti manje ndiye anotipulira crowd toonekwawo tozoridza tega ndochaiva chinangwa chavo chekuzodaro saka ndozvainzi naindi ndinoda kuzvitaura ndega zvataita
tatsvaka manager wedu aiva muzukuru wedu wekwakadengu apo ainzi Charles Chimambo. Ana mai vake vakabarwa neshonga nanyati nevekwamakoni isusu. Muzvare mukuru ndiye akabara mai vana Charles iye. Saka pajobs paya ndo pakanga semuzukuru akati ngwarire, ndo pakanga achitungamirira manager kwabva vakomana vati ndaachititungamirira aite manager weBarrel of Peace Naylor. Andy Brown aigara kupi papo? Andy Brown aigara muAcadia. Don Gumbo aigara mumaAvenues. Usi aigara muAvenue. Ini ndindaigara kunochitosa. Saka vanzvenga kairi. Kechitatu ndikata muzvanda ndinorekodha Roger vakarega kuuya vakomana vari kugara vachinditamba. Vandagadzira handida kutaura kuti aiva nembira kuno nekwaya nei. Vandarowa nembira dzangu nevafana vekuno. Batai mbira vobata vari vairi. Vandarowa manje ngorimba manje ndichigadzira ngorimba. Saka kangoma woshonza kuno. Wazona vandatoona kuti ndagadzira album ngorimba. Vandati hande ndorekodha ndaenda vakomana vaya havana kuuya. Ndikati vafana garai muri padhuze mari ndasiyira mudzimai. Ndikati kubvawo apa kuma10 nendatozviona kuti havana kuuya mouya imini. Ndiri ikoko ndakatogara ikoko ndishamwari ipavana vaya vauye vape mari vagashira pakati kwakuenda tautorekodha ngorimba tapedza iroro tarirekodha rumwe tarirekodha. Ndakatoisa 5 nonga songs pana album yangorimba. Asi ngorimba bendo irongoridzwa dzimwe dzacho amene kuti vakadzisepekana neni handichadziridzwa handichatozivi ndaiti chii. Ndaridza yabva vakomana vaya pa vakati kom musi weThursday iyoyo manje ndori kupona vauya kava kuitira kuti kune show bedzi tatiri padhimandi isikaite yemari izve tinongomudzvenga tichiti pavakasvika ini ndichipedzisa manje vocals asi ndichishaya manje ndiani achandidairira ndautonditsvaka musikana nemukomana vanogona Oliver Mtukudzi Facha na Vusi na Doreen mukoma waVusi uya vakaimba chiti in the avenue Samora Masheo ari pamudhudhudhu Oliver avanga akabereka mukoma waVusi uya anonzi Doreen. Ndikati ndo ndianayo panapa ingondidairireyo zvorira zviri panangorimba payapa ndiVusi naDoreen na Oliver. Asi vanhu havazizii ndinakatotanga kuita naye yamunoti kolabo ukanzi tozvigona ndikati takati mudara ndidai tichitamba dabi zvorira terera zvoridza kutaura ingodaro ichete pawatoita bva ngorimba yatobuda ava manje uzoti musi weFriday takuda kuzobva toenda kushow achisarudza akarekodha nani. Saka airidza lead pepeni yari panangorimba chaipo palead yacho anga isipo imbira mbiri besineningi. Andimanzwa matiri acho apa vakambomuvhiringidza chinzi
asi wakazovhiringidzawo chiki dzakazovhiringidzawo zvakare endi atine urombo kuti vese ava vakatisiya unonzwa kurwadziwa kana comrade chinzwa achiti dai endi anga ari mupenyu achizonditaurira kuti ndezvipi zvazvakamira sei apasi ari guti chokwadi uyezve muri unonaka ugare mundiro dzese mari dzo dzinasuna pasina rega tichindetsitsi kuti apa akapedzisira kushanda nevakomana ava ndepapi pacho hanzi apedza akaridzana ndikatapedzawo pamini maifunga kuti kundoiti bvuu yapa number 1 ivo vakuita zvekuteera manje yandakanyazopindawo nawo mustudio kunze kwaKids ndiye andakanga ndaita naichi zvikomborero nerudo chiti ndaKids cheto asi Roger konfirma munoita nawo here ndonazana movement vakabva vatadza kuirekodha apa vakazotadza kuirekodha paipa hapana kaurekodha apa ndopakabva panditsamwisa kuti havasi kuda kusenza ndaziva ndataurwawo nevakawanda vanzi vari kuda mbiri yako yekuti vanhu vanoda kombrechisa asi vachiwanawo kai yekuti ilanga because ndo vanotanga ovhura kavaita skate and raise ndochizotsinira apa vanga vachiro vafana ana ilanga vachipenga kusada vaiva nekakalaba asi aida kutaura izvi zvandiri kutaura ndiendi but ndaidzwana navo zvekuti asivo vainditorerawo ndisingazive manje kusvika ndataurwa ndikati hadenga vakomana zvamuri kuita izvi hamusi kuda henyu kusenza neni its okay hatiregerei regai nditsvaga hangu vanodawo kudi kusenza neni azviite ameno zvakaburana manje ndine nadhoni nachale uya manager uya ndange ndaenda kumusha ndichidzoka inzi ndakatokanda mudenga kuti handichadi kwaita sei zvikanzi anga aitopopota chingisi muri kutadza kumubata sere zvakanaka inini tozorambira ningikireri endi brown hanzi ndo zvaanga aitotaura ndo yanyanya kupisa plus yane zvake hakasi anga achisenzesa kustereki iwewe namuri kundiita sei ndizvo kana ndaitaura haumana haurati hatiregerei saka aziwa kwake aziwa kwake busi was a talented apa ndatogadzira ukateerera unonzi genuine love is all I need from you baby true love unotonzwa kuti magitara andako murichisa ndongo yacho ndaigadzira nerudo ndatogadzirawo rware ukatarisa kana vision yacho ndotondoona ndakapfeka hembe rine mawara so ndichitamba kungonya kudai but zvese izvi vaida kuti zvive zvinonzi ndizvekuku chete ivo mai ndisingazive ndichitoti vana vaninawo vandasumudza ndinotochemera dai ndaripo aitaura ega because aiti ndinoda kundozvitaura amene kuti akazoshaya asati ataura sei saka ndo yandakatambwa nechikwata ichi vandanodii ndaona mazana vachiita vatese kuhondo kombre chapungu mazana maemetse kuhondo iye mazana wacho akati mazana wacho chakazoitika nekufamba kwenguva sezvo manzwa apaka kuti anga achingori makwiki comrade Chings nevakomana veilanga vakazobuda vakomana veilanga kunyanyanyaka Keith Ferguson, Sam Mataure, Chioniso Maraire, Human Ian Tando McLaren, Adam Chiso and Brown Mandi Chibindi ndokubvaka yavaka the Storm yanga yana Andy Brown iko zvinezvi asi Andy ndianga ari first member kubuda kuti vanotanga ka iyo ka the Storm ndobvatanga nekurowa kama album ake 1989 rinonzi The Storm 1990 chivhura mahwe
akabva aenda kuSouth Africa. Ipapo kwenguva diki kwakambonobatana naJambo, muimbi wenzio dzerega ari paSouth Africa paka ndobva amborova naye ari session musician ikoko, ndokubva azodzoka zvakare achisumudzira chikwata chake cheThe Storm. Paive neRoad to Fame competition dzaitwa kare dziya, nanhasi uno dzichiri kuitwa hadzo neimwe kambani inobika hwahwa. Pacompetition iyo yakaitwa paclub Hideout mugore 1999 muna November, mugore 1989 muna November. Papa ni 35 groups and neThe Storm yake vakabva vaita shasha ndokubva vahwina ipapo. Ndo mazuva yayo endi nachioniso pazvakasangana ikoko. Kuzvakasangana seko nachioniso. Keith Ferguson anga ne studio yake in The Barrel of Peace. Zvanga ne studio yake yoyo akaona kamusikana kaka ne voice rakanaka kainziko Chioniso Maraire, angari mwana wa Muchakabvu Dumi Maraire. Keith akaenda kuna Mndara Dumi akanokumbira kuti tikukumbirawo mwana wenyu ane voice rakanaka kuti auye kustudio kwedu achitibatsirawo kuita mabacking vocals kune magroups ande ndichirekodamo, of which baba wacho vakambotsika madziro asi vakazotenda. Sezvo ivo vanga vari muimbi vangoti ndizvozvo chipo changonyoka pamwana. Ndokubva Chioniso we akupota achienda kustudio kwa Keith, ndo kwaakazosangana manje na Andy Brown abva kuSouth Africa akaintroducewa naKeith kuti kune kanokwanisa kuitira mabacking vocals kugroup rakoko, uyezve kanokwanisa kurova mbira. Izvo zvakafadza iye Andy Brown. Vakadzimara vakashanda vese, vakatanga kushanda vese ari sabacking vocalist. Gumisidze aiwa gumi rakadyiwa vaviri, rudo rwakabva rabata ipapa, vakawanana vakaita vana vaviri, Chiedza naChengeto. Adzoka kuSouth Africa, Andy Brown akarova madamba refu ake anokwana itawo matanhatu. Akabatsirawo zvakare mugore 1998 Chioniso kuti akwanise kuburitsa album rake inonzi Ancient Voice, asi rudo rwavo wanano yavo yakazoputsika kamugore ra2001. Zvadaro vamwe vaita mabacking vocals akaita sana Andy Chibindi vakabva vabudawo ndobva vaenda kunojoin ndiyanga kuita mabacking vocals kwa Oliver Mtukudzi. 2002 Andy Brown zvainetsana naChioniso zvakare, sezvo vanga vasiyana vanga vakurwadziwa. Iwewe chichi wakunyanya kupa rudo rwako rwakawandisa, nokuti Chioniso anga awanawo kaumwewo mudiwa ainziye Mungadzi. Ndiye vakazokwanisa kupedzera iwewe rudo rwako rwakawanda kune New Lover, uchikono kuchengetedza vana vangu zvakanaka. Dzanga dzangoshanjidzwa wakuru vaungorwadziwawo apa. Zisina yazvo, regai ndimbonzwa panapa kubva kuna mukoma Hamlet kuti iye naAndy iye naChioniso Maraire sizvo yange yakamboitawo kamemba yeThe Storm. Ndiani akatanga kuuya kuband? Akatongotanga ribhanju zveBhanju zvezvikumusha. Tinoda kunzwa isisi kuti ndiani akatanga kuuya kuband. Ndo nawe tiri kuda panapa kuti tinyatsokunzwisisa. Chioniso Makamwana aripo. Yeah. Chioniso makamwana ari musikana weband here kana kuti anga atove mudzimai? Angari musikana weband. So imimi sekunzwa kweine neuro mukoma wenyu anzi Chioniso akauya sei kuband? Chioniso achiuya kuband
wakangwari vanachonsongwa neband ravo rainzi Peace of Ebony. Saka vanenge nanga iri best kupi muno muHarare raita zvemahip hop chichi. Saka ndobva vakasangana naye ndobva vanenge vakatomboita song zvekumastudio. think ndokwa vakazongosanganawo zvikatangira ipapo zvikanzouya kubasa. So auya kubasa imi makasvikirana ari band member, right? Kuti pachizoita mudzimai nemurume ndimi maizviona kuti munin'ina wacho zvakatangira papi, imi maizviona sei? Idzanhorondo mukoma ihistory yatiri kutaura. Vanhu vanoonana nenzira dzakasiyana siyana. So vamwe vanenge vatori nemubvunzo kuti saka iye akatozoapproacha sei uyu, nokuti kune vamwe vaimbi vakatoita futi nzira dzakafanana idzodzo ndo vakatoita mhuri nemunhu akazotora mubhendi imomo fuchi. Tinenge tichizoda chisi kuti vanhu vanyatsoziva kuti aiwa vanhu vanowanana pakaita sei nzira dzakasiyana siyana. Kuti ndidini ngati ndozapo kanyatsotanga kuzodanana chaipo ka. Imi zvamakatanga kuona zvii? Because time yacho kuti ndinyatsoremember kuti 1 ka. Aiwa zvamunoziva zvacho zvishomanini hamutaurira mudonongodzi zvesezvo. Zvamunoziva imi kuti patakazotanga kuona kuti vanenge vamaigura vanga vakutogara vese. Aiwa mutange kugara mesezve imi makasvika ari musikana webhendi. Saka mutange mangotanga nekuona onaka ini handingazoti kaungazongowa kumonita munhu pese mamovements. Mukoma wenyu but handingazozi mukoma wenyu hamusi kumonita mamovement. Mukoma wenyu zoroti chinhu chese ka tingada tisisi chero pakutisasta chaipo chaipo aitozva kuti panapa vamwe vese ava ndinavo vati pane mwana wamai vangu ndiHamlet handitika. Saka hapana pazvaikuchamba ipapo maitoziva kuti vanhu vamaigurawo. Zvakatangira papi? Da kunzwa pazvakatangira. Nekuti kwezvinhu zvino ndikada kuti ndibvunze kuti hapana munhu anokwanisa kutaurira chokwadi ichocho. Okay. Because unoona zvaitika nezvekuti band tairiisira kuWestwood kuba ndainotaura kwaigarawo. Saka but chioniso time iyoyo aenda kuchikoro College of Music. Vachiuya kuresa vochiresa tapedza kuresa. So that tichiromupana zvokudaro zvokuti handingazoti kubhawa kana kudoro ndanisingamudoro. Saka vanhu vaingotoranawo vachimboendawo sokunotambawo munongoziva. Kuti ndizonyatsoremember kuti musi wakati kuti ndakaona vakukisana ndingakunyembera. But ndazongoona kuti panenge panechi neukama apa. Zviza zvakuitika. Vanhu vanokuonawo vanhu vanodanana. Vazho zviza zvakuitika zvamaiona kana matauriro evanhuwo kana kutamba kwacho unongoona kuti vanhu panechi pavo nenyaya iripo. Asi kubasa hazvina kushandura here mashanduro ebasa? Zvakatowedzera. Because vana chonso ndo vaitotidzidzisawo kuti aiwa kana uchiimba so unodai so unodai so unodai so. Saka vakaita vana vangani naChioniso? 2. Ndiani nani? Chengeto naChiedza. Vari kupi vana? Chengeto ariko vari muno muHarare. Chiedza ndiye akashayikira kwame. Mamunzo akapoka ndoka mukoma Hamlet vari kuedza kudonongodza kuti pauka nhoroondo ya Blaz ya mukoma Andy Brown
vatakabataka nhoroondo yavo pazuva ranhasi kuti timbonzwawo kuti vakabva nepi. Vanapa zvakareka kuti iwo plus ngoma Hamlet uno waAndy Brown wanga wakamira sei ndimaererana nawo pauno hwake. Ini kumunzwisa kwandaita munhu aiti kana ane chaaida ndo chaanenge achida, uye munhu aivenga zvokunzi mnona iye anga ari mukarata asi anga asingazvide. Andi munoona zvinhu zvokuti zvaimugumbura ukangomuratidza kuti uda kumupa imwe yekuti uri mukarati yowe maigona kutokuburana zvakanyanya. aida kunzi chii? aitongoona angofanana ari munhu wose vamwe munhu mutema zvokuti ukada kungomuti mukarati chete anga asingadi maiburana kusvika zvekupedzisira zvekumupasanura kumubvisa kumisa kwake izvo zvanga asingadi. ngatiti pakunwa apa anga ari munhu akaita sei? Munhu waimwa wake kumwa waimwa. asi tingati pane paainwa here zvokutadza kuita basa kana kuti muchitiko chamuchiri kutondera imimi kuti mukuru uyu wakamboanwa pakati zvichoti taenda kushow. izvo zvayatingaburama akamupa kumarondera pane gara takamboita kumarondera chii chakaitika? akatadza kana kuridza gitari. maifanira kuridza nguva ipapo? taitoridza akatoenda pastage ndobvira kuti dzadziri nguva almost dzadzava kuma nokuti magala kama maipuwa nguva dzadzava kuma 3 am. saka iye makasvika nguva ipapo? takasvika before 8 tatapo. ndopapa atanga kuunwa. achingonzi munongozva zvaingozonzi munopinda mai manje munopinda mai mashamwari wanouya shamwari vanoudewo haungarambiwo kana uri munhu anomwaka pezuro wowandisawo uchingoti pamwe ndiri right. saka chimazoenda pastage chakaitika? akatadza kuridza kuimba chaiko kwakaramba zvakaramba kubuda. andingambonyebe because taitoridza bhendi raitoridza iye achiimba akada zvokuti anofunga kana somo 1 haina kutombopera rikatonzi aiwa dai mambozorora hazvisi kunakana. zvazingaiti zveshuwa. ko imimi maplayers mamakabata magitari uyo ari kuimba akananga newe ko maitadza neimimi kuedza kuda kupaniobhita kuti maitiro ari kuita gaisisi kuno kuti simbise magitari? taisimbisa magitari but munhu anenge achiimba ari uku saka hazvibudi. hazvisi kunakana. hazvibudi. saka makaburuka sei pastage? kutongosiyawo magitari zvatongoona tatonzi aiwa chidi chizikai. hapana here kana umwe akatoita take over ipapo kuimba ipapo? hapana hapo. right, madzika pastage makazodii? hapana kwava kutongoziva kuti zvatovhara mangwana munhu asobva makazvitaura sei? zvinhu zvokuti maiita here misangano mameetings? asi zvinhu zvakatomushungurudzawo zvokuti naiye akazoti achitarisa newspaper zvakatomurati akataradza kubatikana kuti but zvezvisina reverse hapana mudzora kwaunga imimi semaband members maimuti kudii kana zvichinge zvaitika zvafanira? taitongomuudzawo kuti but iye unenge kutitaura kuti aiwa ndoziunderstand kuti but but angasikazodzokorori zvekare here no ipapo chete ndopakadhakwa akamwa zvokudaro zvokuti apa tiri pamberi pelive television zvokuti haana kumbozokwanisa kuti angarememba pamwe paningati akadhakwa futi akati
vamwe vaitanzi anga ari short tempered ichokwadi noti zvokudaro kazhinji munoona munhu approach yemunhu ndo kazhinji inogona kuvhiringidza yangu uri munhu akanaka but munhu masvikiro anogona kuita kwauri zvimwe zvinogona kungokurumidza kukanganisa because ini ndakashanda naye kamakore ese handina kumboita problem. imimi nachioniso ndiani akatanga kuuya kubhendi? Chioniso makamwana aripo? Yeah. Chioniso makamwana ari musikana webhendi here kana kuti anga atove mudzimai? angari musikana webhendi. So imimi sekunzwa kweine neuroondo mukoma wenyu anzi Chioniso akauya sei kubhendi? Chioniso achiuya kubhendi wakanga vana Chioniso vanga vane bhendi ravainzi Peace of Hebron. Saka vanenge nanga riri best kupi? muno muHarare raita zvemahip hop chichi. Saka ndobva vakasangana naye ndobva vanenge vakatomboita song zvekumastudio. think ndokwa vakazongosanganawo zvikatangira ipapo zvikanzouya kubasa. So auya kubasa imimi akasvikirana ari band member. Right. Kuti pachizoita mudzimai nemurume ndi maizviona ndi munin'ina wacho zvakatangira papi imi maizviona sei? Idzanhurondo mukoma wanati chiputa mbanje vakandomangara kuna maticha edu ayuwiwi chamboko chatimata kukomboza kamboka hazvidi kubudira tsinga kutoti sika so simple mashoko zvese zvakangoti bvuwapo but zvinoda manje kunyatso kurongedzwa zvine musoro kwete untoona umwe achiita kutobuda mutsimba chako ukatarisa pa zvakaimbwa naye ndi Brown asi zvinhu zvinotoshambisa asi marongedzero akazviita unonyatso pakutenda wega kuti zvakarongwa nemhare zvemhando yepamusoro. Sina yazvo kare katipfurire mberi namukoma Hamu vambotudza kuti naChioniso vakazoramba vari vese here kana kuti aiwa njuga dzakazorema kumberi uko vakazopatsanurana. Ndofunga mukusangana kwavo uko kwamuna kukuona uko atetenderana nazvo asi apa mama akuziva kuti ava ndama iguru ivo vachitoti bamunini
saka ndifunga kuti mukusiyana kwawo pane zvamusina kuona ende mamatove machuwa mamakura chii zvakaitika mukusiyana kwawo. Kusiyana kwawo kwakakonzerwa nenyaya yekuti vanhu vese vaimwa. Saka Brown wainetseka nenyaya yekumwa kwaJohnson zveshuwa aimwawo. Saka zvinhu zvokuti zvaimushungurudza semurume kuti mukadzi wangu sei achimwa plus zera anoona ende anga ari munhu akati kurei pana Johnson. Saka zvinonakidza kazhinji zvinotisiyanei. Saka wechidiki unenge achida kumbobuda wachimbonotamba wechi. Saka umwewo kuti azonzwisisa hazvizobudi kuti vaichienda vese kumafaro umwe ari paground floor achijaivha nezera raendera ngaveri kuti achiendawo ipapo hazvibudi andinanzvisa. Saka ndo zvinhu zvakaita sekucontributa kuti vavhiringidzana. Asi pakutaurana chaipo baita sei pairatidza here kuti pana umwe panotenge pane makwikwi tozoti mukadzi anenge akazvirereka kune murume. Johnson anga ari munhu akazvitsikamira asina zvokuti kanzi mungatopope kuti nditi ndikaona vachipopotedzana one day kuti ayo aitiwo murume kana apopotawo wazvitsikana. Saka vakazopatsana nasekusi kuti aiti inini ndakuendako. Kupatsana nako wakaita nyaya yekuti vaitogara vese kuBlufffield kumba kwana Chioniso. Waigara kumba kwana Chioniso? Ende angasati ane imba yake? Anga atori nayo kwaigara Mwendi. Mwendi Chibindi ndiye aigara kuCremborn. Mwendi anga ari mudzimai wake? Aimba saka ndiye anga akaiswa huko. Sei akanonogara kwana Tezvara? Ndiani? Iye endi. Kurena kwawo kuti angoti since Johnson ndiye anga ari kumba kwawo. Right. Ari ega. Okay. So makazongoona imi vanhu avachisiri vese. Uyu abva akatobva kuWestgate kuBlufffield achitodzoka futi kupi kuWestwood kwaSolo. Ndokwakatanga kuzogara akamirira kuti Mwenda aite sei because Mwenda angani vanga vabvumirana nangu zvenguva yekuti kuti munhu kana chiroja akapamba pako munopanana contract endizvozvo. Saka akamirira kuti agobva kuti iye aite sei azomuva. Right, tingati sisu here pana endi akaita madzimai mangani? Vamuziva imimi? Ndoziva. Kana tichiti madzimai atirei haidi vatingati vaakagara nawo pane vamwe vakangoti ningi vamwe vakangoita nawo mhuri achingosiyana nawo vese anenge achingoti madzimai ake. Ndiri pana ndoziva ndi Soraya Khan ndiye mai vaNamara ndiye mukadzi wandoziva wakatanga kuchata naye. Wakatochata? Kupi? MunomuHarare. Amara akabarwa vari vangani? Vanga vakabarwa vari 2. Amara nani? naShala. But kumberi kwavo kwakune umwe ainzi mai vaDivona but zita ravo ndo vanga vari kumberi kwamai vanaAmara. Vakusi kuti vakaroorana ndizvokuti vakangodana navo. Kukaita mwana Divona? Vaita mwana Divona. Ari kupi? Ari kuNew Zealand. Kuchibva kwazouya naAmara. Obva naAmara ndokuzouya ndopakazouya Chioniso. Kukaita vana vangani? 2. Ani nani? Chengeto naChiedza. Kuchizouya? In fact pakaita futi nguva yaChioniso akazombotamba nomusikana wekuAmerica mai vaAlex mwana wake mukomana ari same age naChengeto. Kwabarwa Alex? Ari kupa Alex? Ari kuCremborn. Kukazoyana? Kukazoya Ushe. Akazoita mwana nomwe anonzi Noma. Ndiye akamubarira mwana ainzi Ushe ariko. Ndobva pazoita Fidela akamuitira mwana 1. Ndobva pazoita futi ndobva pazoita umwe uyo akazoshayika aina Nedini. Nedini? Ana 2 Ani nani?
Andy Brown Jr. na L ndio kupedzisira ndio kupedzisira ndoziva. So kurova kuti pavana vake vese vamuziva mimi vangani vanosvika vangani kufungira kwene? 10. Asina ana mai vakasiyana siyana. Yeah. Two Amara vari two vana mai vavo, Chengeto na Chiedza vari two vana mai vavo, vamwe ma 1-1. Asi vana ava vese ava vanozvidzana here? Zvakanyanya. Vanosangana here? Stereka. Amara anosangana here ne andouya anotogara itouya because ipapa vaida kuto ipapa vangasangana nemumwe mukomana wandikutaura wandaita akazobudikirawo mai vacho. Ndeukupuyo anonzi Andrew. Ndeukupuyo ari muno maHarare anga ari kubhikita nhoroondo yake hapana angaitomboziva kana kuti une mwana kunze. Saka makazvitambira sei mimi? Uyezve makazviziva zvakazikana sei? Iye ndiye akazvintrodusa ega. Saka hapana vanhu vakuru vanoperekedza mwana. Kuita chagurudzo nokuti anoti mai vake vakashayika, kwasara mainini ende mainini vari kutsinira. Saka handisati ndasangana hangu nawo zvinhu zvikutoitika izvozvo. Kureva kuti vana vachiri kuuya. Handizoziva, ungarambe. Mawandiro akaita vana vacho kana aingoita hweshato tema ure 10 vana. Nadini dzimai vakazofai naye kuti adzosangana naye. Hanzi pane kwakaitika show kwaGutu. Saka panga pari pashow ipapo kapakatanga hondo. Kutoti show yakatokanzurwa nokuti Andy Brown akabva avharirwa mutirongo nemapurisa. Saka Nadine aivepo ipapo pashow ipapo. Ndobva asvika achiti no please. He's my daddy. Nadine achiti aiwa baba vangu musavavharire vavhurire. Mapurisa ndokuwawo tsitsi ndokuvhura chizarura. Ndipo akazoburitsa kunze ndokuchizoona kuti aizve handisati ndamboona munhu ane rudo rwakafanana newe. Chero kuhama dzangu chaza pana akambondiita rudo rwakadai. Saka ndakuda kamwana. Rudo phe Nadina vangowira. Avo bara mwana maanonzi maunganidze Andy Junior namatsika chando A1 mazita Andy Brown mama. Sopa wana 10 akaita nevakadzi 7. Mavanzwa pa vachidonongodzwa mazita avo namukoma Hamlet ana
Fazila, Hamlet, Fidela, ana Nadine, ana Chioniso, ana Soraya. Soraya akashayika mugore 2012. Ndiye wakatenga naye imba panamba 8 Gibbing Road. Akrambo ndofunga ndiye yataurwa unzi mwana wana mai Amara. They had 3 children, Amara, Sasha, and Divonia. Kuti zvinhu zvese zvekumanzi nekuzimura uko uwiri inoti zvese nezvebhendi maoko Amara. Kune anonzi Alex zvekare ari ku UK wakaita nawamwe amai. Mazuva ekupedzisira ake aendika. Ndopa achangobva ku Switzerland. Akaenda kunoridza ku birthday gala kuChipinge. But apa zvasingafambe zvakanaka. Ndoyo akavaka public appearance yake apa airidza ipapo. Hanzi 3 weeks asati ndiye akamboudza Nadine kuti handizivi kuti ndichararama kusvika kupi, saka iwewe wochengeta kamhuri nekutungamirira bhendi. Right, zvinowanika izvozvo kavamwe vanotaridzwa vanoonesa zviri mberi. Endi aichema-chema nenyaya yemabayo. Zvakazokonzera kuti musi wa 16 March 2012 musi wechina na 4 dzemanheru akabva atisiya kuparire nyatwa. Akazonadzwa ke ku Mberengwa. Makambenga ambodzikira zvakare pamaperformance ake. Kwemakore angoenda mana mushure mokunge amborowa nechikwata chemofa yachika achiridza hondo yeminda. Zvematongero enyika zvavo zvangopindirawo ipapo. Panguwa yake kama munhu akakurumbira nenzira dzakafanana na Fiona, Mapurisa nana Tongogara. Akamboendawo kunyika dzakafanana na Namibia, Mozambique nedzimwe dzakakodaro neko kuna Switzerland iko. Akamboshayawo mastage nawo akaita sana Manu Dibango, Ismailo, Yondo Stita na Kofi Olomide. Apa nguwa yake kurarama 1989 akabudisa dambe unonziro The Storm.
1990 chivhura mabwe, 1991 feed me, 1995 Gondwanaland, 1996 let the children play, 1997 Tigere pane kambo kanonziko Fiona na mapurisa, 1998 Harare, 1999 Hondo yesadza pane kambo kanonziko Paradza iwewe, 2001 Tongogara ndo pana kure na mawere Kongonia, 2004 Passage of Time yakakwapaidza ari pamwe chete kana Stella Chiwesh. 2005 Chiedza, 2011 Chioko. Achizotisiya mugore 2012. Pamasingles akarowa Cool It, Daisy, Driver Seat Chariot. Apa kubva kuna ngoma Hamlet kutiko mazuva ekupedzisira zvizva zvakuitika apa kuti panga kurwara iniwe bunda ndisingagoni kufamba mairwarawo futi ndairwarawo iye akatozobva kuSweden angaenda kutour kuSweden ndokwakabva kurwara iwe sainga ndakazongomona katu apa so bakapedza negara rekuchipinge rofanira riri kuVic Falls kauchipinge handichaziva ndichazoziva ndiro I remember akapedzera kuita saka akashayikira kupi kuchipatara kuparenyato imi makatozongonzwa yenyu kuti mukoma akusisina tofonerwa musowo ashayika so makazodini ndakatoti the next day ndoka ndakatozodonzvawo ndongativhikira ndotanga kufambawo nemacrash ndoka ndakatozoya kuCrempton. Saka makanomuiga kupi kumberengwa wakatozotakurwa kaenda noigwa kumberengwa ko estate yake sei yakazosara yodetsa chichada kuitika pepe inyaya kuti panga kurwara iniwe bunda ndisingagoni kufamba crash ndoka ndakatozoya pepe inyaya dzekuti inyaya dzekuti madzimai izvozvo zvekuti vanhu vanenge vakasiyana siyana saka unongoona zvokuti dai ndakusiyiwa panze umwe chiweni dai zvauya kugumwa Amara nemudzimai wokupedzisira uyu ndiye anodzina Dini zvakambokakavadzana paipai noti zvokudaro anoti stiriki asi anozvitambira kuti andamai kana kuti mazera wanganyanya kufa kunyanya kungoenzana kwemazera ndokuita kuti umwe ashaye kuremekedza umwe asi kumba ukramba ndikugarana kuri kugara Alex navana Junior nemukadzi wacho Nadine ndike ko musikana yarugara upi Amara nduzire ndira ku Mount Pleasant anozvigarira kwake ega uko saka this storm iriko yekara kuti this storm yakaparara
Stuma pana stuma. Handitika. Asi maiguroni vakamboita nge pane vamwe paimboda kumborekodha. Zvakazopera nei? Ngati munhu anodo music yake yaidawo yakasiyana nichi nezvimwe zvanga zviripo. Saka munhu anoda zverege. Saka anodura mbotsikisa. Tiri muprocess yokurekodha. Muda torekodha nayo maiguroni natini? Alright, mochidzana iyi. Kumusha kwaonde kupi? Kugweru. Mundevele. Ndimkoma Hamlet show. Amkoma Hamlet show. Nekamboka nziko makuwa. Vandambere flora wakabura kamugorera 2018 rinonziro chimwe nechimwe. Hamlet show. Akandoka nziko makuwa. Amusambo ndio mumwe. Talenda riripo hapo. Tsaona dzakambosanganikwa nadzo. Tsekwende dzakambosanganikwa na Andy Brown panguwa yake. Munhu kazhinji kacho kana ari pabasa nyaya yekudhakwa pabasa zvokureri pane imwe nguva yakatombodzingwa pastage nemafanzi kuti buruka mangozinzirawo mega panzi pamarondera zvikanyadzisa chaizvo akozoti pamwe paakaenza aimba nziyo dzechimurenga mugore ra2000 akatizwa nemafanzi mugore ra2002 hanzi vakambokiyana chaizvo pajikerere nachioniso akozoti pamwe paaka mapanzo apo paakakwanisa kununurwa zvakare naNadini mushure mokunge zvanetsa pashow iyo njambomutsvaga Nadini chacha chimbonyanya kuitika pashow iyo chi ambata chete Nadini ambotiudza maiguru edu kuti zvakamira sei pashow iyoyo dzima ravhariwa nemapurisa akukaribha zvakare akaita hondo abatwa nemapurisa nenyaya yementenensi ari pashow ndobva vamugera rasta rake riye ndopa akambobuda anga ane musuu pane anga ri nyaya yementenensi iyo iya akamboridza zvakare pamberi pevanhu 11 chete show yakapinda vanhu 11 kuMannenberg club nenyaya yekudhakwa vanhu vakatiza vakati ndezvipi kwezvi hanzi naNadini hanzi aiwa ini murume wangu anga akandikwanire ndanga akanaka chaizvo aikwanadibatsira kurera vana plus aikwanisa kuitira vana homework vana baba muchiitirawo vana homework uko batsira vana amai kuita mahomework handiti kama kwete ngonyipira kuti iwe ndiwe unogara nevana panapa indanita nebasa vana vedu tese ngatibatsirane pahomework apa politics aidzida hake iyeka
endi wekwa Brown manzo akambo kanonziko makuwa kubva kuna iye ka Hamlet Joe anga chikunoti paka nhorondo ya mkoma wake ka Andy Brown. Na Dini vazhinji vanyatsonzwisa kuti why Andy Brown aida kusapota akasapota land reform program anza muzive nekuda kuti background yake chaicho yemurwadza kuti kushungurudzwa kwaita vanhu nemabhunu plus iye pachake zvakamukonzera kuti asakura ari pana amai wake ainonokura ari uko kuBulawayo nenhau yehondo iyoyo zvaimbata kusvika pabhonzo chaipo. Ndiye umwe zvakarewo kubetsera kachikwata chinonzi Mokomba achisati chamborekodwa nechimwe chikwata iye ndiye akabatsira Mokomba kuti irekode. Aikwanisa zvakare studio yake yaive nayo kana kurekodha especially vanhu vembira vaiva vamwe aibva kuna Nadande kuna Epworth uko zvishavane vese vaiva vachirekodhwa free na Andy Brown. Amara Brown achinterviewa na Daily News akati you have to be a Brown for you to use the name Storm. It is more than just a name. Anzi amainini itaimushe kuti mushandise bhiza rakuti Storm iro mofana kuva muri Brown. Amara Brown ndio kamusikana ake kanobuda kana makambona pane imwe Olive advert inobuda Oliver Mtukudzi aine chigaro chemafuta gitara akabata gitare rine chigaba chemafuta kana makambona kamusikana kanenge kari kadiki akakari 9 years makore acho kanenge kamira na Oliver Mtukudzi kaika ndiko ka Amara kacho kana vachimboona icho chiyo chimufananidzo chiyo chiya. Ndio noroona takabata pazona samadwa terereka yamushakabvu Andy Brown yakazvarwa musi wa 15 March 1962 akazotisiya musi wa 16 March 2012 toti zorora mugare gamba mhare kugara ndaoneka chinhu chakanaka cho zinonzi Rapsol the national driver asi musi wechishanu ngatigadzirire ka Bhegi remasasi pabhegi remasasi ndiri kuya ndakapakata ndakagukuchira nhorondo yaPaul Mataviri oko Daniel Gonora mfana Hamlet Joe ari kunyatso kurova nemo musambo kawo ana basa nekurwira zita kunge zvinoita vamwe ari kungorova chitakadaro. Thank you.
pane here vada kumboti oturudwe. A 779-133 vada kumbopawo comment pamusoro pa Andy Brown. Kutongosimbe papa nare dzacho kani radio Nchavalo. Halo. Hello. Makadiko baba. Vakoma. Baba maka. Andy Brown akakanyanya. Kuita sei? Mimamzi yake isonaka kwazvo hana nhasi inotitandaza asi panyaya yekudhakwa pane madzimai apa. Ngane gomo remadzimai zvechiwa kuita hobho chaiyo. Kuita real madress. Real madress aidiwa paye zvechiwo. Mukaona pa kuti vana 10 nemadzimai 7 apo pakasei. Pakanyanya vakoma. Wanga uri mukono. Avanga vari mukono. Right, chiregerai ndisire pakadara patakamirira bhegi remapasa purapo matawiri. Hatitika. Right, vakoma. Ndatenda hangu. Ashapu vakoma. Anzi yanga iri real madress. Wasora seko brave. Zviri kufaya vanhu takaibata kuti dzine china life. Asikana. Patience kachiri njuzi. Gokompofu muriko here uko. National Radio halo. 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 Yebo. Atreyo. Baba. Kodi. Ndinosimba. Halo. Musimbere. Ndosimba yangu ini. Yanga iri shasha chaiyo. Pamagitari. Pamagitari zvese nekumadresi. Aiwa. Muna hanzi shasha kumadress. Kogara kuna shasha. Shasha kumagitari ndokwa dzinowanika. National Moyano. 779-133 panchapala mukanga. Aunzi uri shasha uko nekuti akuwa waagutike. National FM Radio halo. National FM Radio halo. Zvimwe zvese zvingachembera panyika pano. Asi izvi zvine makore akawandisa chazvo hazvichembere. National FM Radio halo. At 779-133. Seven 779-133. Uyai kamtawa.
kwasira sako Dr. Kutira zvikanzi pachimuti ipa tiriti zviri sei mukoma wangu Elia Kandewere taurai mabota Michael Mutana vamwe vari kufara (779-133) apinda eti zvikanzina mazoro dzegadzikwa apa notona endi Branga anga ine musambo wake zvake usina kana vamwe. In fact vaimbi vakare vaigadzira mabrand avo zvisinei nekuwanda kwavo. Mazoro dzegadzikwa apa notona apa mukomana akainivheta skero yehove right National FM zviri kufamba 37.
kanzi naReverend Stan Zvingo ari pakadoma pa. Mukomana akaridza bass guitar pana Days Are You Feeling Fine? Are You Feeling Alright? Mugore 1991 ndakaridza naye kuno kukadoma ainziye Jabulani. Wow, ndatodzidzawo. Kuna mkoma Hamlet izotenda zvakareka kuna Comrade Chings mshakapo vakwanisa kutibatsira vakatibatsira wakane nhorondo tichitawa mwari wakuitire zvakanaka tenda ndonzi national driver ndichakusiyaka muri maoko atete ndo muchafamba nawo kusvika